kunengwe ndazi koma kusura tichida kudya futi. Nai Jah Ukraine kusura kupiko kwa munoziwe mimi. Amuziwe roti madimona anobuda nepakasiyana siyana. Kwendazi dimoni ripi rori Dimoni rinobuda richinuwa era mana. Kunai Jah Ukraine kukanarani mazuva risingagezi. Nai kwendazi muZimbabwe yese imimi chete ndimega munoita madimona anonuwa nekuda kwe. Ugona chii Jah Ukraine iwo waita mwana mudiki hombozvinzwisise izvi. Pangwendazi mukuti nyepera manje. Plaziro dimoni racho rinobuda nekubeg dose. Apa dimoni racho rikuita kunwa machangs azikuru. Kunai Jah Ukraine kuinini mukunditsomere ndiri pastor inini. Ndinoita nezvemweya inini. Kumati mungaita zvemweya seiko nekamitiro kamunoita mweya. Ngwendazi ka kana dziri nyadzi mweya kaandatenda zvangu. Jah Ukraine ka makufarisa manje. Mungona chingwendazi inyauti munonyanya kudya machangs sterege mimi. Zvokuti mai manje katichatokuchinja zita tiita kuti kuti ichangli. Jah Ukraine makufarisa manje. Mdarasumboda kukunyebera izvangu ka. Badira kuti ngwendazi harisi renyu. Dema mutori mumwe ka makutozvite nyu changli. Bari nai Jah Ukraine. Munozviziva here kuti kusura kune utano. Utano hwenyita imega mana. Plus ngwendazi handi mamuchiti maburiso dimoni nesadza here imimi. Kwezvo kusura zvapindura basa. Jah Ukraine makufarisa manje. Chero sadza racho hamuchitomborii jefu. Nai ngwendazi saka ndozvamuda kuti nyimira sadza here izvozvo. Kokuti ndindasura here. Jah Ukraine handisi kuseka ibvai panapa endai kumba kwenyu. Handisi tombokupai sadza racho hamusitori idya futi. Ukuona chika changli. Chero kandinyima sadza rako ka. Riganditora hangu masiripasi angu tibaya padini. Kozi iwe unogona kusara wakabomba kicheni ino yese futi.